Hai mizvakadarika mani zvanezuro. Zvori angati mudze maitunya dzatataura pano. Makavaudzire maitunya dzatataura pano. Joyce. Yeah. Haisi ndoda kuti ataka chete. Shingirirai mwana ngodiwa. Baby zvoita. Richo shemani. Chingoti mani tingodanana tongoita go kudanana kwacho. Max. Baby, let me explain. Usa explain so the explanation yakho anchakuda usanifuna santaga Max. Anchakuda sena neni? Richo ungangotera zvamai vanopengera. GMTV Entertainment. Ndinopika Dr. Max ndimi mangowedzera mama GMTV. Aiwa makanyanya GMTV. Zvamunoita zvinospaka, zvamunongoita zvinospaka kunyangwe une mastress anopera. Manexika pakashata. Ndinza zikira ndaitwa namadha Kenzo nhasi vandigona. Andibhaizira zvingaiti. Ndinozanda ndine chimwe chibhebhi changu, chimwe chibhebhi chairadzo chakabva kutauna nditi chanda ndichitoda wanza. Ndichandiramba kwenguva ndichingotry. Nhasi ndachisofta chakabira zvete. Chakutondiudza ndipindire padheni. Ivo wangu karuka vasvika. Vakudhakisa madzini ose shamwari. Apa ndotogaya kurivenja manje. Madha Kenzo pamusika. Ndotogaya kutorivenja ndochava kuti ndingavasota skill ripicha iri chairo ndotopererwa ndotovhunza wewo pamwe ngandiwanirawo zano rekuti ndirivenje. Aiwa mira hatuparova masimowa. Mira ndine rimwe shiti rimwe randoda kuudza. Alright, haiwa Manexa upereke. Bo. Iwa notebani yewe manje. Iwa ndakubvunza so. Ndapererwa haiwa saka tiri bo. Aiwa bula. He shock you. I don't want peace. I want problems always. It is smoky book. It is taking the It is taking the Pakashata Dr. Max. Siko zviri kuitika bana. Zvingono pakadanda tosvika ngatotsva kireti yangu apa ndikatonawo chinhu ichocho chakangudai so. Mai we. Ndichandoparongedza sei panorongedzeka sei pakadai. Apa chinenge chine tsono. Aiwa. Ndatochi kana kutorongedza. Ushereketwa. Izvotoda vana madzibaba chaivo. Manje ndakana madzibaba kana 1 wandinoziva. Kana umwe zvake. Aiwa. Pane madzibaba wandoziva. Madzibaba endi bai. Svinga namba dzacho ndinadzo mirai 2. Vabatei. Namutore namba dzavo vabatei. Madzibaba. Svikaika pamusika paya pabasa pedu pane ushereketwa huripo izvitatu tadzawo pashanda. Chitouya ine zvinhu zvenyu zvekushandira. Chitouya izvezvi madzibaba. Alright. Kutorwa izvozvo. Vatotouya. Kuzabasa kutomboshandika. Unopawaridza sei pane zvinhu zvakadai izvozvo? Mamuka iri madzibaba. Mamuka mangwase madzibaba makadi. Ndosora makadi. Pakanaka iri madzibaba. Ndatopinda mumunda ndikawa muchinifonera. Hapana panombomira zvakanaka pano. Ndochinja tangwana uchiri papa ndita totanga kusvika Dr. Max asati ambosvika. Kuti totakireti yangu apa nchionawo pano pakadai so.
Kana tichazwanzwisa kuti chii ndosakatoita Max vatozokufonerai. Hapana kumira zvakanaka ndononzi ushereketwa madzimai. Ndizi? Tibatsirei madzibaba choko. Aiwa rekedzai. Tigadzirise nyaya dzacho. Oh, Muno too much. Just they play. Just they play. They play. Keep playing. Just they play. Chengeta inemia. Haikuo! Natenda mambo. Heji! Madzimai ndaona pano ushereketwa ukaitwa. Ndaona maparara madzimai. Tibatsirei madzibaba. Ndotokubatsirai ndosaka ndauya. Ndaona makatotewa kumba. Mukatadziwa ndikaona vauya kuzokuteya kuno kubasa nokuti ndokwamogara muri. Saka pakuti tinokubatsirai parudo 2 liters yemafuta. Podiwa 2 liters orange crush. Nemazai tkorufu. Nemukaka. Mukwanisa kuzwana? Tototsvaga madzibaba. Tsvagai titogadzirisa nyaya dzacho manje izvozvo. Handiitika. Aiwa regai nditsvage madzibaba ndoyama manje. Tsvagai. Musazokangana kusubscribe GMTV Entertainment. Ndinopika Dr. Max ndimi mangowedzera mamati. GMTV aiwa makanyanya. GMTV zvamunoita zvinospaka, zvamunongoita zvinospaka, kunyangwe une mastress anopera. Aiwa imimi makanyanya, gore rino imi masosi munopedza. Ndemuhati wesando idzo oyi, vasingaone kugona vaone.